Muritane muritana dandagwa. Hanzi makadire nya dandawa. Muritane umoja. Hapa nikangana ndio Nyandodo arapasha alakujariri kuti kana kubwera kunobwera na fungazi yako ukoni. Hanzi wawe aenda kuti kana wakuya uye nemhuri yako wauya nemukadzi wako iri muzukuru Ngabwera. hanzi ngauye pachena apa maidandawa. Muritane nzikana. Hanzi wakati mzukuru Ibwino. Muritane umoja. hanzi wakati kumba uko Pakare ndo pakare. hanzi zvandakakusiya uri ndo zvauchiri muzukuru. Hapa mukuona mbumba yanayamisa patsogoro pani. Hanzi vazukuru muri kuona mhuri yandamisa pamberi pangu iyi. Komwe ino aripe kana ubare naye. Hanzi homwe iri kutaura igera apa havana ukama, homwe haina ukama nevanhu vakamira pamberi apa. Asi vantu ava vakandikoya ine na mbumba zangu kuverenga tese takara pamwe pake tikari tirida isingo. Zvanzi asi vakandigamuchira vakandichengeta mumusha make inini nemhuri yangu zvichireva kuti sekuru nevazukuru vavo, vazukuru vachona zvichireva kuti isisi, asi tandiri vazukuru takawandisa taisvika ma35 tiri pamba pavo vanhu vaviri vava. Uko ate boda pataoke kuchikafa. Hanzi kubhodha kuchikafa pachitete bhodha neMozambique. Komwe dakara pamwe pa vantu. Hanzi homwe iyi yakagara zvakanyanyisa pamba pavo ivava vana. Ajipikira zvakudya madzi dzakusamba vachitunga achitatani. Vanga vasina usimbe zvekuti vaitsvagira vazukuru sekuru nevazukuru vavo mvura yekugeza nechikafu vachivatsvagira, vasinganzwe zvakare kubikira vazukuru vasekuru vachibika pachezvavo mai vava. Uyu ndazamupasana nangu dzinda, ngambasa dzinda kuti kaovhorosi, aikana kaovhorosi. Hanzi iye murume uyu atori nerimwe zita raakapiwa nasekuru, zita raakapiwa nasekuru rekuti kahovhorosi. Aiti kunyange kuna mpepo ovhorosi akavharese aivhara boko rose basi. Hanzi hovhorosi kana kwakaita chando kana kuti kupisa aigara aine hovhorosi, asi hovhorosi anga asingaipfekese. Rimwe roko nenge riri pa rimwe haraka risingapfekwe. Mukayangana pazvivhitivhiti zvakare kare zviya munomuona rapazvi adaivhara achimenya numba idzi, anomenya pomwe numba. Hanzi makaona pamavhidhiyo ekutanga kwasekuru munomuona murume achiridza ngoma, anoridza ngoma zvakanyanya futi akatomboridzira ngoma sekuru. Saka makatarisa pamavhidhiyo ekutanga munomuona murume kwanga kuri kumba kwake ikokuya. Sapa ndine ndauzara pasi ndikati tsopano mugarirani muchemereni abwere pafupi, abwera muntu ungapasiwe kana demo uzati dimba ukatema uku ungapasiwe chakudya uchiteteri ine zvandakwanisawo ndauzwa na rapasha kuti pamwe panango shove mudakara masiku manyinji mazi sandikati ndiuponi muchemereni abwere kuno. Zvanzi nasekuru inini ndakatandara nevazukuru vangu, ndatandara nevazukuru vangu vakanditaurira vazukuru vangu vachiti kune umwe murume kwatakabva kunonzi kuchikafa, murume anonzi Dandawo akachengeta sekuru, akatichengeta isisina sekuru zvakanyanya. Saka sekuru vakazofunga zvakare kuti nokutenda kuri kuita vazukuruku, saka inimi zvakare vazukuru chifonerai murume yeye auye panapa, inini ndine pandichakwanisawo kumupawo, nekuti kana mumamisha kana ukasvika kumaruzevha chaiko unogona kunzina sabhuko muzuku mwanangu wapinda muno muvhireji mangu chiodemo iri chitema wakadai chinanga wakadai so utsvagawo munda wako nekoko kwauri kuenda nako uchaziva kuti simba rako chakupaka kandima kadike here kana kuti kacho richakupa prazi. Saka inini ndine zvandafunga kuti ndichiitira muzukuru wangu. Apa ine nakufasa kwangu nezvachiteka kumambuyo ndakumbuka kuti vantu afuna tambo kwatama adagara kwatama na matako udagarai. Zvanzi nasekuru
zvandazofunga nenhau iyo yevazukuru iyi, ndafunga kuti vazukuru vauye panapa sekuuya kwavaita nekumira kwavakaita vachipiwa chipo chekuchengeta homwe yasekuru nevazukuru vasekuru, chipo chemota, vakufamba vakagara vari motikari. Kuiona igara mota daimapa. Muri kuona kombi yakamira apa yakanzi sekuru Tasvi. Imwe atsikana naarapashi ndokona ndogara mota ndakupasani. Imimi mukomana nemusikana chienda epamota yenyu ndimota ndakubai. Vakomana nagwenambira munhu anoziva chivanhu mota ngaimutswe iyoyo mboinzwawo vadandawa mboti zhimu mbira dzichibuda mambofunga vadandawa Babinda.
vachipinda mota vadangawa vambomutsa mota yavo kuti vanyatsonzwa kuti moyo wayo uri sei. Aiwa mdara, akorokotoe mdara. Zvani nadanawo vari kufara zvisingaiti. Yeah. Mululu na mulidzo vadandawa vamukuona na mkazi wao ndo vanombelela mhondo kuchikafa bhodha Mozambiki, Zambia neZimbabwe kuno vanokuziva ndo chaiko ikoko kunowanika zvipfuwo zvomusango zvaMwari kuno nzou, ngwena, nyati, shumba tisingakangamwe mubobo, nyoka inokurumapo uchifira futi. Ndo vanombelela mhondorodzo ikoko, ndo vanombelela anonzi amvura mhondoroka. Tichiti mhondoroka tikududza kutaura kuti amvura wawa unobikwa muna November uye wemvura. Ndo vanombelela, ndo vanonzi vadandawa, ndo vari kutaura natateguru. Ndatenda hangu vazukuru ndakaedza kumira semurume kupira muti ndikadibata zvinhu zvacho zvanema ndinoda kutenda tateguru basa ondiramawisa iripo ndazokumbira nditauruka nomakumazukuru basa ramakabata musango randinoko wedzerwa nanzimu pamatapudza kuwedzerei penangu unafarwa kulewa kwantu ungarewe dandawa Pamusoro iyi ndofunga dzinga marinzwa rabva kuna tateguru. Kuzivana kwandakaita neumwe kwakaoma, ndofunga manzwa kuti mukatarisa pamavhidhiyo pane pamunondoona sekuru vakauya musango remudande. Ndine wamuri kuona pana painini ndine kutesta
Pandakaita tateguru vari panapa tine mishonga yatakateya tichida kuona kuti sekuru ava vakasimba here. Ndofunga ndine panyuzi pandakabuda ndichibvunzwa zveshuwa sekuru vasvika pamba pangu inini ndakanosuma kuna chief nekuna headman ndobva ndanoridza hwamanda kwedu kudande tinoti mbembe sekuru vauye mamba kwedza ndobva ndataura ndikati atina tateguru vasvika munomu saka munoziva mukutaurika kuzhinji vanhu vakatayiwa toita sei. Ndindakaenda kuna sabhuku ndikati sabhuku muno munhu amuri kufungira kuti muroyi anoziva mishonga ndiani. Pane mudhara anonzi mukombe ubodzi ndokwatakaenda ikoko. Ndikati sekuru mushonga wamuri kutipa uyu hauna njodzi here kwandiri mangwana zvika ndauna ndoita sei. Sekuru ava ndine imba yandakavaisa mumba pangu ini ndavairara nayo muchembera. Ndakanzi panotanga kurira jongwe ndopandakanoteya mushonga iyoyo mubva tanovaisa pamba pasina munhu. Zvisinei sekuru vaenda ipapo iri homwe zvatandichitarisira isusu hazvina kuitika. Munhu akatanga kubatwa ipapo ndini. Sekuru vakanditi nini chii chawaita. Ndakashedza sabhuku ndikata sabhuku mbambaira dzatafukura dzedziva ridzive mubhedha vauya. Zvisinei sekuru vakabata zvese. Chakaitika ndechoti chokutanga pane muti paipaka mota gogwawo pakaonekwa pakafa zizi. Zizi iro ranga riri mudhara yebhozi akanga andiudza akati tasvikana akasimba muno mangwanani mukasimo. Saka ndakashamisika itateya kudaro sekuru vari kutodedzera kumudzimai kuti ndipe mvura yekugeza. Ndikati kumuroiwe sekuru havasi kugwina mwani chii chikuitika. But zvinhu zvese izvo zvakazonobatwa ikoko nzvimbo yandinobva inini sekuru vakatenderera muno muZimbabwe. Mufunge imi muri panapa muri nani kudande kwakafa vanhu. Ndotonzwa tsitsi ndikasvika panapa ndichiona vanhu vachiregererwa vachidii. Kudande tine vanhu vakarasika vokuti ini ndaifunga kuti sekuru pavakabuda munzvimbo mavakasvika mumba pangu inini handaifunga kuti nanhasi ndichasvika ndine vana kosi pakataurika zvakawanda. Akati akadaidza sekuru ari kufa. But zvazvinoita mai munoziziva ukatamba nemunhu ane mari unoita sei? Unoita ko ukatamba natateguru chaurisayo ndakangochemawo kuti ko sekuru maakubvaka munhu mundosara ndakadaro here zvamunondoona panapa ndakasimba. Zvodai ndakafa ini mukabvunza mukadzi dai ndisiri pano kosi kwakatovhurwa bhuku rangu inini kuti akadaidza tateguru tasvo ende varoyi vakabatwa sezvamanzwa ndomashandira asekuru hazvichinje haumanikidzwe. Zvakafanana neni ndikanzi nasekuru ndowaitira pakana ndadayira handina kumanikidzwa. Saka kudande kwakafa vanhu. Vamwe vacho vana sekuru vandaiomberera inini vakashayika munzvimbo. Vana sekuru vandaiomberera inini vemunzvimbo vamwe vacho ndakarongerwa rwendo inini ndisina kuudzwa. Handi munoziva kuti homwe kana mudzimu uchisvika pandiri inini homwe ine rwendo ndinofanira kudaidzwa kuzumba. Sekuru votaura kuti ndiri kusunda homwe ndiri kuenda kwakati. Asi inini ndakashamisika ndakangoita musi wandakaenda kuzumba nevamwe amai vanotsvaira. Ndikati ko ndoda kuridza mbembe ndoda kusangana nasekuru. Zvikanzi sekuru vakaenda kumakonde. Ndikati ko sekuru vakaenda kumakonde sei vasina kuudza ini kunei? Ndofanira kuziva kufamba kunoita munhu anopoterwa. So handina kuda kuzvishambadza ndakazviziva because sekuru vachishanda 2 days. Basa ravo rakanga rashambadzika kusvika muZambia nokumhiri kwaZambezi. Saka vakabva vaziva kuti because sekuru vaingodaidza nezita kuti ndanodaidza nhengi. Ndanodaidza nhengi. Vanhu vachibvuma vachibatwa vachechekwa nyoro vachidii. Saka mimi mutori nerombo rakanaka kuti munouya muchipakadze motokari muchipinda pano muchiitirwa matare chi kwedu ku vanhu vanenge vakati jekerere mapurisa ekwamamba vachinyora vanhu vese vari kubatwa. Ndina urombo nasabhuku wadaidzwa panapa kuri kwedu kudande isusu foni dai dzatoenda mukadzi atobvunzwa tipe chisimbi chaunopfeka chechi zviti vakutoudzwa. So ndoda kutenda sekuru nezvavaita basa ravakabata munzvimbo mangu inini ndaasingatarisiri kuti sekuru vachandiyeuka. Ndingati hakusi kundiyeuka nemota chete ndoda ndizvipupure panapa. Vasati vandiudza nyaya yemota vakanditumira mari inoita 300 mufoni. Ndingati zvizhinji
ndo vanondibatsira kana vamwe vashandi vavo panapa vaitoshamisika ndainzwa vamwe vachiita kateketeke vachibvunzana kuti murume uyu anoita nezvei ndiani asi ndasikazvipinduri sekuru avo takabva kure vanoziva nhoroondo yemusha kwangu zvekuti izvozvi nhasi kana ndikada kuti nditaure natateguru panapa ini ndiri makumbiro andoita ndogona kuuya panapa ndouchira panhego apa ndoti no sekuru ndakuda kuti musunde homwe tiende kudande matara anogona kumira ndovadzosera kudande but nezvandaona panapa matambudziko enyu akakura ndakuvasiya maita basa. Ya endao hapa ni pamwe panakana kwa muntu kana akapaswa imva anopaswa ufu na poto na mgoti kuti akabike. So uyu anenda kunoona secretary seru apiwe $200 ya mafuta kazari kusvika muhuro kachimanya kachiburuka kuenda kudani. Mapururudza zurura sekuru. Ani vakanzwa kuti akanotsvaga nsonga kuti akona kutaswa chanogona ndokubateya nini achisvika tanzwa oda akafa. Chabwino.